Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeTriloni under Banket e, Muponda kwaMuponda. E, uku kuri kuitika chiitiko chinoshamisa, chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza, chiitiko chemwana akashaika aine 2 months. Nhasi uno mufananidzo wemwana unooneka mumba kumadziro. Zvinhu zvavhundutsa veruzhinji kuti ko chii huroyi here chii chiri kunyatsotora nzvimbo asi tiri munzvimbo ino yemamuponda makuhwa anotaura kuti kuri kuitika zvakasiyana siyana zvinotyisa vana vari kufa vachiri vadiki eh, hanzi e, vaya vanenge vachiri kuyamwa mukaka ndo vari kunyanya kutisiya zvichiratidza kuti e, pane zviri kuitika zvisina kuti twasa zvisina kururama. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai titaure navo mama tinzwe kuti chii chiri kutora nzvimbo. Ini ndinonzi Florence ndogara kwaMuponda kuBhangeti. Ndakashaikirwawo nemwana wangu muri musi wa 15 March 15 May nda mwana uyu akafa asina kurwara ndakangoratisa mwana wangu pandakati regai ndimuke ndichinje mwana ndakabva ndaona mwana atofa asina kurwara pandaviga mwana patagara izvezvi tatova ne 4 months ndinoona fesi yemwana kumadziro inini wacho amai wacho pandinofamba kumusana kwangu pane panoita nge pane chinhu chiripo so dzimwe dzenguva panorwadza kumusana kwangu ndiro dambudziko rangu ndozvandakasangana nazvo Tika kumusana wenyu kunosvika panguva yekuti kunorema so kutange pane chinhu chiripo so dzimwe dzenguva kunorwadza so maisazviita kare kusvikira mwana afa ndaisazviita zvakatotanga pandakaona fesi muno mumba kumadziro inenge yakaita sei fesi Itoripo apa. Iripo face yacho izvozvi? Eh. Iri kutooneka? Eh, but ndakamboedza kuda kutora nefoni but haina kumbobuda but izvezvi iripo. Oh, zvoti mokwanisa kutiratidza ndepapi? Eh. Robuda papi? Pari kuoneka fesi ipapa? Eh, pamwe be munogona kusaiona asi totoiona. Eh, muri kutoiona izvozvi? Eh. Akaita sei mwana wacho? Oh, I mean maonero amuri kuita fesi acho. Ndikuona tunzeve nemhuno. Eh, ndai munobata nzeve dzacho tione. Oh. Muromo uri apa. Kana uyo mukomana ari apa kutoiona face iri papa. Uri kuiona? Yeah, but apa ini mai ndinoona zviri different now mai. Because pandaifungirawo kuti pamwe ndipo pacho patisiyana. Because zvakakaita amene mukatarisawo mukatarisawo muno pana pandakabata amene kana mune chamunoona. Iwe fesi kuionera vanhu. Ndaionawo nechipanapa. Ah, pakati svisvi pamusoro. Ah, ndonzvimboka iri kutaurwa mhuri yezimbabwe kuti face iri kuoneka ivo vari kuiona asi isusu ndopandakanongedzera pamuri kuona ipapa isusu hapana uh, chatiri kuona zvichireva kuti zvinhu zvinogona kunge zviri kuitika mumaziso avo asi Ivo ndovanoziva mwana wavo eh, ndivo vanoziva fesi yake saka zvichireva kuti eh, zvavanenge vachiona isusu tinogona kunge tisiri kuzviona e, tingade kudzoka kwamuri mama e, mati imimi mwana wenyu akafa sei ndakangomupedza kumuyamwisa bva ndamurarisa bva ndarara bva ndatomuka bva ndatoona mwana atofa murume wenyu ari kupi hatigare naye makasiyana e. Okay. Mati makasiyana nemurume wenyu? E, chii chakaitika kuti muzosiyana nemurume? Ah, ndakangoberekawo naye mwana ndisingagare naye. Makangobereka mwana? Mm. Ma, makamitiswa here kana kuti makambotanga muchidanana ndobva mazorambana? Hatina kumbobvira tatombogara tese taingodanana bva ndatoita mwana. Ndakatoita mwana wekutanga bva ndatoita wechitwo. Wechitwo wacho ndiye akazoshaya. Nemurume mumwe chete here? Eh. E, murume uyo haana mukadzi here? Anaye. Anaye. Hamufungi here kuti pamwe mukadzi wacho ari kushereketa kuti muzosangana nematambudziko akadaro? Ah, ndisingazive zvangu kuti ndiye angadaro here kana kuti haasi. Kufungira zvangu handifungire munhu because unogona kufungira munhu usiri ndizvo. Asi hamuna kumbotaura mashoko akashata naiye iye anokuzivai? Anondiziva mashoko akashata akabuda pakatoshaya mwana wangu kutanga akatotaura kuti tikaita zvakanaka kafa kanya pachato ako kacho katosara kachatofa futi. Saka akati achafa futi haasati afa? Haasati. Asi kufa kwemwana wacho ndiye aive mukuru akatanga kufa? Ndiye mudiki. Ndiye mudiki. Oh, saka asara ndiye mukuru. Asi vese ava ndevababa vamwe chete? Hongu. Ko iye murume wenyu ari kumbouya achiona mwana here? Eh, mwana anombouya achimuona. Anouya achimuona. Pandisiri kunzwisisa kwamuri hanzvadzi ndepekuti tati isusu makave nemwana nemurume uyu wokutanga asi haana kukuroorai. E, ndobva maramba muchidanana ndobva maita wechipiri. E, mudzimai ipapa paiti chiya mudzimai wake Pandakabereka mumwana eh. Pandakabereka mumwana uchitu zvave nemwana asati afa pane mwana akambofa panext door apa ndakatongoita zvekutongonzwawo zvangu kuti aita kuti anzi vanhu vakuita basa rekuuraya vanhu ava dai auraya mwana uyu asi inini handisi ndakamunzwa achitaura pandakaita kungonzwawo vanhu vaitaurawo navo. Oho, saka isusu tiri kuti hamusi kugara pamwe chete nemurume wenyu ndizvo? Hongu. Asi muri kukwanisa kuita vana mese? Hongu. Zvichireva kuti muchiri kudanana? Ah, pari zvino zvatisi. Siri kudanana? Hongu. Makuda mumwe mwana hamusi kuenda futi kwaari? Kana kuti iye haasi kuuya kwamuri here? Handitarisire kubereka futi umwe mwana because ndakarwadziwa. Makarwadziwa nekubereka here kana kuti nekufirwa? Nekufirwa nemwana. Ko murume akauya achiti ashamari zvinowanika izvo ngatiitei vana vawande. Ah, handibereki because hapana kuwanda kunoita vana mwana wacho ari mudhaga hapana zvichabatsira. Saka isusu tiri kutaura isu kuti imimi mune kakunetsana kamakaita namaiguru ndizvo? Hongu. Uyezve manetsana kudaro ndopaakutanga maproblems amuri kusangana nawo. Eh. Pamakaudza murume wenyu kuti mwana wangu afa akati chii? Hapana zvaakataura. Eh, akangotiwo rufu ndizvozvo. Asi makambomuudza here mashoko akanga achibva kuna maiguru? Eh, anotomaziva. Na zvamusiri kuti taure here zvamuri kuziva zvakaitika? Mashoko yaya ndiya ndakasangana nayo mushure monge mwana wangu ashaya. Mashoko pakabuda mashoko akawanda kuti mwana uyu aita zvakanaka kuita sei kufanya asara umwe wacho achafa futi. Saka tingati kubva zvamatanga kuona chiso chemwana mumba mune here kwamakambofamba? Kufamba hongu ndinofamba. Vanoti chii? Kufamba kwandoita ndinoudzwa zvakasiyana siyana. Umwe wacho anongoti rega ndingokupa munamato handikupe tsananguro. Munamato ndikakupa munamato ukashandisa munamato uchazoona munhu akauraya mwana wako. Asi kusvika namanje handisati ndaita sei ndamuona munhu wacho akauraya mwana wangu. Asi minamato mune muchipiwa? Asi minamato mune muchipiwa. Musingadi henyu kunanga munhu kuti nhingi ndiye andakanzwa, pane amakaudzwa here imimi kuti ndiye ari kuita izvi? Ah, maprofita havataure kuti nhingi ndiye akauraya mwana wangu. Hamuna kumboedzawo kuchivanhu? Ah, kuchivanhu handina. Zvaa nenguva yakadii zvichiitika izvi muchiona chiso chemwana? Foma dzatodarika. Isusu sevanhu tisina kukwanisa kunge tichiona mufananidzo pamwe chete nemi e, maonero amuri kuita muri kuona chiri chimvuri mvuri here vati muri kutonyatsoona picture yemwana wenyu zvaanga ari chaizvo fesi kutobuda sefesi sezvairi chaizvo mushe mushe but itongoita kunge fesi yakadhirowa kupi kumadziro asi munhu ndo zvaari mwana wenyu zvaanga ari eh, unyatsobuda fesi chaiyo chaiyo ko mune hope here dzamuri kumbosangana nadzo hope dzandakambosangana nadzo ndambosangana nehope ndakatorara ndisiri muno mumba ndakatorara kumasowe ndakarota mwana wangu achiuya achimhanya bva asvika abva andimbondera bva aita nge munhu aita se amira pasaidi pandazorota apa paglass paodropa pachitange pane vana two but vana avo two vairatidza kuti havasi vapenyu vaitange vakundidongorera so pandazorara futi pandazorota kamwana kangu kamukomana karipo ndichitange ndikuchema ndichiti mwana wangu aita sei hafu zvichireva kuti pane machances makuru ekuti mwana wenyu amuinaye akatarisana nerufu zvakare vekucheche vanombozvitaura here kuti mukasadai mwana wenyu amuinaye anogona kudai eh, vanozvitaura mhm. imi vabereki venyu vari kupi vari kumozambique ah, musi muzimbabwe ini ndakabereki eh, ndakazvarirwa munomu but vabereki vangu pakatorwa minda pepe vakabva vadzokera kumusha mozambique o vaishanda papurazi hongu oho um, ivo vabereki venyu vaimboitawo zvemishonga here ah, vaite zvemushonga vanoenda kuchechi Vanopinda chechi ipi? Jehovah's Witness. Oho. Ko vabereki vamaiguru vari kupi? Amai vavo vakashaya, unenge mbuya wavo ndivo vanogara kufeili. Kwavariwo pane anoitawo zvemishonga? Handizive zvangu baba. Hatisi kuti ndivo vari kuita izvo, aiwa kungodo hedu kungoziva. Pane anoitawo zvemushonga ikoko. Handizive because vabereki vavo vandoziva ndambuya vavo vavo chete. Ivo ambuya vacho havaitawo. Handizive kwavanogara fei kwavo. Hmm. Ko makamboenda here kuna maiguru kunokumbira regerero kuti ah, sori henyu ndakakanganisa kukutorerai murume wenyu asi iye zvino izvi handichadanani naye. Handina boss handikwanisi boss hatitaure tese. Nekuti ndiri kuona pazvasvika apa ndezvekuti hamusi kuziva chiri kuitika kwamuri nai saka pamwe kungokumbirawo ruregerero tozviziva kuti munogona kunge makatukana mukaudzana pfutseki pfutseki mese makatsamwa asi pakuratidza kuti mumwe anogona kunge aine simba kudarika chi mumwe saka kazhinji kacho sori inogona kubatsira kungonoti ui sori yenyu zvandakaita zvezve ndakaita nekusaziva asi yezvezvi ndaakuziva handichazviita ndonge muchitaurawo chokwadi nemashoko yawakatitaurira pamusoro pemwana wangu a ndoona nge ndisingakwanisi pozi kufirwa ii kwakaoma eh, tozviziva kuti kwakaoma nekuti iye nezvi kana mafirwa nemwana one totomboti zviri nani nekuti muchiine mumwe nai ko akafa futi saka dzimwe nguva nyange uchiziva kuti ndini ndiri right iye ari wrong kana kuti ndiye ari wrong iwe uri right kungoti sorry kazhinji kacho kwakakosha kwakutovatsvagira kana kajongwe kana kambudzi ngoti ndauya kuzotiwo ndiri kukumbirawo ruregerero tichigarisana zvakanaka inini murume wenyu ndakasiya ende handikwanise because mashoko ka iwo mashoko anotaurwa but pakuzotaura pashoko pemwana kuti anya mwana mudiki asina chaanoziva uyu mumwe mwana chafa futi pachironda kuwedzera kubata futi pachironda chikurwadza saka Nematauro amuri kuita aya ari kutaridza kuti muri kuziva kuti problem yenyu iri kubva kupi. Asi muri kuzeza henyu kunanga vanhu. Inini handinange munhu but iwo mashoko anondibata ndoti dzimwe dzenguva ndozogona kutozoti ndiwo wakazvikonzeresa because mashoko aunenge uchitaura vanhu vanenge achinzwa. Eh, munoda vabatsiri? Hongu. Chero yechivanhu chero yechechi? Eh, hongu. Chatongoda ngoti zvipere chete ugonobatsira. Ah, ndonhau yatinayo ka mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuvanzwa mama vachema chema e, zvinhu hazvina kuvamira zvakanaka mwana wenyu ainzani Ainzi Tyler. Tyler. Tyler Sakala. Tyler Sakala. Hongu. E, Sakala mutupo ka Sakala mutupo handiti? Ndiyo surname. Ndio surname asi ndo mutupo wawo chii? Mutupo mutupo wanoera Shumba. Shumba. Oh, ihama dzangu idzi. Okay. Ha, saka pasina zvokutsvaga vanobatsira ndezvipi zvamuri kufungidzira kuti zvinogona kukuyamurai kuti problem iyi yamuri yezvino izvi inge ichipera? Ini ndoda kungobatsirwa kuti zvinhu izvi ndisaone mufananidzo wemwana kana pamuviri pangu pasawane chandinowana. Asi imimi muri kutarisira kuroorwa here nemumwe murume asiri iye? Nekuti kana ndakakutarisai e, nematauro amuri kuita anoratidza kuti murume uyu muri kumuda. Zvakatodarika. Chokwadi ichocho? Anoita basa rei murume uyu? Mabharani. Eh, pano papurazi? Oh. Aha. Zvinonzi zvanyadza mazuva nanga ava ndaamai hanzvadzi yaamai vedu ndaamai saka nyaya yakaitika ndeyekuti isu takazouya kuzomutswa kumapast one zvichinzi mwana ashaya saka mwana kufa kwaakaita angoti iye akamurarisa ndibva azomuka mwana kuona akafa ndibva tazomutswa kumahwani ndokuuya kuno ndosvika mwana ndokumuona svika mwana taenda aviga svika azosangana neproblem yaari kungosangana nayo ari kutoti mwana wake mumwe mudiki wacho atorara pano anongodya chete arare pano kwese kwaanofamba anenge achizoti mwana anofa akarara mumba muno ndiyo nyaya yatiri kusangana nayo pano o saka atorari muno mumwe mwana wacho ee asi muchifambawo zviri kunzi chii vanongotaura kuti tiri kuuya nemunamato tozokuitirai tengai zvakati kuuya maprofita haasi kuuya haazoteera vari kutya a ndisingazive mani Ini ndinonzi Unganai Tuzi. Ivava ndaamai vangu, mwana wanzvadzi yaamai vangu. Shuwa chiitiko ichocho chakaitika. Mwana mushure mekunge amuka akafa, tikatora mwana tikamuradzika. Ndini ndairara nawo nguva dzose idzi, ndichiti semunhu ari ega haakwanisi kuti achinge achirara ega. Pandakazoti chinorara kumba, akazouya akati ah inini ndine zvandiri kuona kumadziro. Ndikati zvei? Zvikanzi ndiri kuona mufananidzo wemwana. Ini handina kuzvitorawo senyaya ndakangototyawo semunhu ari ega. Vakaramba vachingodzokorora vachidzokorora. Inini kuti ndikwanise kuuya kuzoona handina asi mwana ndiye akakwanisa kuuya kuzoona. Akati shuwa mama ndadii ndaona mufananidzo uripo. Inini takazoti ngatichifamba. Shuwa vakafamba vakaenda kwavakaenda vakaudza kuti makaberekeswa mwana wenyu makamusundira mwana mutori naye ndatori mumba menyu. Vamwewo ndovanoti chikwambo mwana akatoitwa chikwambo. Saka wo mushure mekungo amaiguru vacho vachitaura mashoko shuwa mashoko akataura mamwe acho ndaitomanzwa zvichitondibata kusvikira vakazonosvitsana kumapurisa kubhangeti nenyaya iyoyi. Amaiguru vacho vakatopupura vega kumapurisa vakati chokwadi mashoko ese ndaimataura nenyaya yekuti ndairwadziwa nekuti anga akanditorera murume wangu. Saka wo kusvikawo pari zvino ndiro dambudziko iro raari kusanganawo naro. Saka apa takungokumbirawo rubatsiro kuti zvigone kugamuka. Muno muvari vega isu chete ndisu hama vana tega but vabereki shuwa vari kuMozambique. Isusu ndisu Takatomira sehama dzavo. Ndicho chiitiko chiri kuitika naamai vedu. Pamakavanzwawo imimi vachitaura makanzwa vachiti chii? Vakanditi ndiri kuona alright amaiguru ava. Eh. Amaiguru ava mushure mekunge mwana afa vakatotaura vachitofara vachitoti Mwari andinzwa nenyaya yekuti mwana uyu afa and dai zvaigona mumwe wacho asaro dai afa futi. Mwana uyu mushure mekunge afa asati afa afa usiku amai vakatakura mwana vakaenda naye kumababa vacho usiku vakarara naamai vakavamutsa akati ndauya uyai muone zvaita mwana. Baba havana kukwanisa kunge vamuka amaiguru vati mukangomuka chete tiri kuita hondo. Shuwa amaiguru baba havana kumuka. Vasina kumuka kudaro mangwana amaiguru ndipo vakatanga kutaura mashoko. Mwana anga atofa isusu hatina zvedu kumanzwa mashoko musi iwowo but next pandakazoenda kubasa ndopandakazonzwa mashoko ese avaitaura ivo. Baba vacho kuti vauye kuti vavige mwana havana kukwanisa kuuya kuti vavige mwana nokuti amai vakati mukangoenda chete hondo yangu haiperi. Sevanhu vanogara vachirwisana shuwa vanorwisana isusuwo takangoti hatisiri kuda nyaya chatiri kuda kuti tikwanise kuviga wedu shuwa takabva tangomuviga tiri tega tega pasina kana hama kana baba but mashoko akaramba achingotenderera vanhu vachingoti amaiguru vazoti zvakati amaiguru vakazoti zvakati inini ndakazogutsikana mushure mekunge ndavanzwa vachizvitaurira vega mukomana vakatotsiurwa nevamwe amai kuti asi mashoko ekuti mungatauri munhu afira mungafarire kuti mwana afa nokuti akakutorerei murume zvikanzi ehe ndiri kurwadziwa nokuti akanditorera murume saka wakusvikawo pari zvino chiitiko ichocho hatichaziva manje hungu kufungira kungavepo semashoko anotaura dzimweni dzenguva kunenge kuri kungorwadziwawo kutaura hatichaziva. Ko ichokwadi here chatiri kunzwa neveruzhinji kuti imo muno e, munzvimbo mune vamwe vanhu vaiita pamuviri pobva wozoona futi ane pamuviri zvichingodaro zvimwe zvakangos uyezve vana vari kungofa vakawanda zvisina tsarukano. Pavana shuwa vanofa haa vana vacheche vafa vapera vana zvekutoti maporofita ndivo vari kutosimba kutobata munamato kuti chiga ichocho chomboita sekunge chaganhuka but vana vacho vakada kususikidza kufa haa vana vari kufa shuwa munzvimbo ino yatiri kunyanya vacheche vanoyamwa Kana nhumbu dzacho akamboita mumukadzi akatoita nhumbu yake yakunozvariyo ndobva yambonyangarika ndobva yazonzi yadzoka zvinoitika muno mamuponda. Chatinokumbira vachibatsira vabatsiri kuti kana pakwanisika kuwanika vanokwanisa kubatsira dangwe redu haisi nyore tinorarama uchiona muchakabvu akafa kare ndobedzi chete rinokwanisa kutaurawo pano. Andiyo nhau yatanga tiinayo ndofunga manzwa zvataurika zvese tongai tinzwe apa pa pakutomboda kuti tiuye nevaya vaya vamunoti vaya eh, zvimwe zvavanoita hazvinzwisisike makanzwa sekuru mukotsanjera vachitaura kuti imimi munoti sei tichibata nyoka asi vanhu ivava vamunonzwa vakawanda vechidzimai vanotaura kuti varurarwa nenyoka Ko nyoka dzacho kana dzichirara vanhu dzinotadza nei kubatwa? Chamunoda ndechekuti dzivate vanhu asi kuti dzibatwe moti ifake. Ameno eh, tongai tinzwe. Tiri vanhu vatema, tiri veganda dema, ndozviri kuitika kwatiri. Naizvozvo tichaidzawo nepatinogona ah, pese kuti tinge tichibatsira mhuri iyoyi muchikamu chinotevera Muchationa zvakare tauya nevanobatsira tione kuti nhau iyoyi inowira kupi. E, tichikura kwaive nekambo kainzi tsuro tsuro hande kun'anga tione anonosarako vagudo vakanosarako. Andrew Neshamba ndiro zita rangu senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Happy New Year mhuri yeZimbabwe. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana. Tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.